Yamakateerera kudai so ndiyo Kulin TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichingoitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya nenyaya dzese dziri kuitika, pari kupisa apa pari hot. A lot is happening in our country right now. Saka regedzai ndingodai so ndoda kutangira panapa ndichitoienda ndichikupai ma-updates enyaya dzese dzinenge dzichingoitika ka1 so that mobva mangoita yamuri kutoita maziva zvese zviri kuitika. Yekutanga ndiri kusangana nenyaya panapa pari kunzi zvoni Daniel Garwe, the biggest bootlicker for ED 2030, went to the extent of abducting their own ZANU-PF member named Anthony Muzama of Shoneland East. He was tortured and maimed by ZANU-PF youths who were under the influence of drugs and instructed Garwe. Mr. Muzama was injected with unknown substance, being accused of not supporting the ED 2030, knowing where Comrade Bombshell Geza was. They left him for the dead. These ZANU-PF goons are not only cruel to the opposition, they are also cruel to their own people. If they don't submit to their demand, if the ED 2030 is popular and is by public demand, why are you abducting people for it to go through? That's lean ndiari kubudisa this information, you know, it's very bad. Kana vakusvika pakuda kunokwadza vanhu muchivaudza kuti nekuti hamusi kusapota zvatiri kuda makuda kunoita kushimotora vanhu. Aiwaka handiti muri kuti vanhu ndo vari kuti 2030 ngaisvikwe. Why are you abducting people? This is very wrong. This is very bad. I don't tolerate such nonsense. Kana vanhu vakadai wakusvika pakuita extend yakadai so hazvidi kuzodaro because of politics. Kuna vamwe vakawanda vaitourayira vanhu because of vaida kuti Mugabe aramba achitonga, but look where they are now. Life yavo yakangosara yakangodhakwa ende Mugabe akabva afa kudaro ndobva akontinya nelife yake, vana vake vakakontinya nelegacy vachitanga kurarama vachiita zvavaiita ikokoko. Now they are living large, vamwe vakasiyiwa vasina kana cent. So it's very bad. I don't tolerate that and ndina kufara nenyaya iyoyo. Ende ndiri kunzwa imwe nyaya zvekare panapa iri kubuda yaLand Baron uya wekumbotengesera vanhu vakawanda paimba pakazouya pachipwanywa zvembiri. Panapa pari kunzi land developer named Polite Captain, who was the project manager for the Brixton builders and contractors, was arrested for allegedly selling the same plot of land in Belvedere, Harare to 3 different people. The total amount defrauded was 67,450. The victim, including a soldier, built homes on the land only for the Harare Council to demolish them because they were built illegally on council property. Captain has been released on $300 bail and the case is ongoing. Ndo nyaya yacho mamiriro yakaita. Unongoziva kuti zvekuzonzi munhu wazonzi uri Land Baron, munhu aluza millions, aluza a lot of money, they don't even care. Kusvika ngopuwa $300 bail, but onaika zvemune macosta munhu kuvaka imba especially kuBelvedere haisi kids game. Imari hombe inenge yashandiswa, but vanhu vanogona vachingotengeserwa ndo panozonzi Land Baron chinchi, but Land Baron iye ari opposition. Tiri kunzwa zvimwe panapa. So pane rimwe screenshot tiri kutenderera zvekare tichimove on nenyaya dzacho dziri kuitika. Nyaya yaHoly 10 yanetsa hama dzadiwa. Holy 10 ari kutaura zvaanoda ende haasi kumbotya vanhu vepolitical party. I don't know kuti chii. Vamwe vari kuti aiwa vanhu akuita zvemadrugs, but vamwe vari kuti haasi madrugs. Musiyei ataure zvinhu sezvazviri. Handiti mukuzvana porunzi musambate because makada kumubata achinengena, you know, even nezuro he went on to the extent yekutaura kuti iwo Shoni nananhingirikini menyu makada kundibata, you can't do anything kwandiri this time, makada kundibata. Vanhu vese ngavabva vaziva kuti you and your father you are running a terrorism organization. You know, ukaona zvasvika pa that extent anenge ama1. So nhasi ndo pari kubuda imwe screenshot pana pari kunzi I'm tired of your nonsense. Tora mwana wako Sean. I won't be silenced by you and your goons. Ndo situation iripo, ndo zvinhu zviri kutaurika panapa on this screenshot pakanzi Holy 10. I don't know kuti the post yadelete here kana kuti ane ma-accounts mangano Holy 10 wacho, because normally I don't follow him anyway, but ndangosanganiswa this screenshot ndichiudzwa nyaya yacho iyoyo. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika iko zvinezvi muZimbabwe, pari kupisa ende pane chimwe chimurenga zvekare. Ndini zvangu muchanzwirira. Aiwa ndiri kuti garai mune data muchanakidzwa zvenyu. Action muchaiona manje. Pana vanhu vari kunetsana vakawanda, the likes of ana Jeff Judah neteam rimwe, ana nyoka yemabhonu team, especially ma administrators acho vari kunetsana
things are not well, things are not proper. I don't know kuti tochinazoita zvekuti asiye manje kana zvadai so kuti vanhu vacho vari kuti vari kurwira zvinhu vari kunetsana. So for now ndisati ndakunzwisai something zviri kubuda zviri kutaurika panapa mabhomba acho asati aputika kwamuri. Toda ngokuzivisai kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit ungori nepassport yako cheteyo iri valid, batai Owen weEducation Research anokuitira zvinhu izvozvo. Ndiye munhu ari kuita zvinhu izvozvo paSouth Africa izvozvo. Rowai mascreenshot, taurai naye namba ndakusiyira pascreen. Sarai makateerera Jeff Judah. Maswera sei vano veZimbabwe. Ngatitaurirane chokwadi panapa. Everybody, the millions of the people that are still alive, vakaona the deportation yevanhu vekuMozambique vachidepotwa from Zimbabwe. Vamwe vaitiswa tsumo dzakati mwana asingacheme. Yobva kuti anenge mwana asingacheme, anenge ane nzala, anenge achichemela mukaka, obva kuti pindam. And they were deported. Some of these Mozambicans, they were very good citizens. Tairarama navo zvakanaka. Ndakambokupa example yevamwe vanhu vekuMozambique vana Sebastian. Ndakakuudzai a classic relationship yataive navo vanhu vekuMozambique. Although in some respects and in certain disturbing issues, tine vamwe vanhu vaishandisa vanhu vekuMozambique nenzira dzinorwadza. But the issue here ndeyekuti vanhu vekuMozambique vachideportiwa from Zimbabwe vanga vasingapiwe mukana wekunotora hembe kana mumwe mudziyo vakashanda kudzimba dzavo kana mari yavakacherera pasi. They were deported vachinzidzokera kumusha kwenyu. Izvi zvinhu zvakaitwa nehurumende yeZANU-PF yevabumbwa nemabwedi. My question is, vana Stole nemamwe mabranda nemabumbwa nemachawa mabwedi ari kuti usafe wakadivide vanhu uchitaura nawe kuti vabumbwa mabwedi, you are dividing the people. The question is, kana vanhu vekuMozambique vakadeportiwa, chakaita kuti manyasarandi vasadeportiwe chii? Because ndakaonesa inini ndakati mabranda aya yakatanga kupinda muZimbabwe mugore ra1933, of which vanhu vekuMozambique tikutaura under nationhood, after maborders, after maboundary, vekuMozambique vakatanga kupinda muZimbabwe chiri kunzi Rhodesia in 1913. So wakada kukaunda kuti vanhu vekuMozambique vakatanga kupinda munyika medu muna 1913. Mabranda epa akazopinda muna 1933. Zvinoreva kuti takanga tagara nevanhu vekuMozambique for a very long time and we never had a problem with them. ZANU-PF payakatanga kudepota vanhu vekuMozambique, we never had a problem with Mozambique, we never had a problem nevanhu vekuMozambique vataigara navo. Right. In the event yekudepotwa kwevanhu vekuMozambique, vana Mugabe mabranda vakatanga kuimpota more manyasarandi, more machawa, more mabranda vakauya munyika medu. That is on record, that is no secret. Akaisa mascholarship achiriko, that is no secret. Ndo zvamuri kunditi ndisataure. Ndinyarare. Izvozvo ndo zvinonyararwa izvozvo. Munopenga ime vabumbwa. Makajaidzwa. Munangagwa right now wakavaka mauniversity, akavaka macolleges kuZambia. Ndo zvamuri kuda kuti ndinyarare. Kumusha kwako anotonze kuti Munangagwa chisi chishona kai. Zvavari kubvunza kuti taura kuti isusu kumashona tine 8 dialects, tobva tati Chindevere pamusoro da, tobva taita 9. Ndo malanguages atinawo. Pamalanguages echishona tine Chindau, tine Chivenda, tine Chikorokore, tine Chizezuru, tine Chitonga. Zvichienda zvakadaro kusvika aita 8. Chizezuru, Chikaranga, Chimasamanyika, Chitoko, Chidii. Anoita 8. Hapana chichangani. Hapana chichangani. Imimi zvamuri kuti pane chichangani. Recently machawa ya mabranda pa malanguages emuZimbabwe ataiziva ari 9. Vakawedzera kuti aite 10 kuti pane chichawa. Hatina district yemachawa isu. Hatina province yemachawa. Hatina village yemachawa.
ose iwe uri kuti usataure izvozvo. KuZimbabwe kuti tine district here yeMachangani, tine chiefdom here yeMachangani. Vane kumusha kwavo kumberi kweGaza uku uchinobudira kuSwaziland ndokwavo, ndokwana Diliwa yeko kunana Mhlangana naye ndati ndokwavo, ndokumusha kwavo, ndokumaraini kwavo, ndokudzinza ravo, ndokune midzi yavo. Uyu Stola ada kunyepera vanhu achitaura zve kana iye ariye vakabva kunana kuCongo, isi toziva kuti ana Mwanza mabrand emazambian the originate vakayambuka vachibva munikirinu muDRC muCongo kunana Mwanza vakapinda muZambia. Nanhasi vazhinji vave vava vana Mwanza vanopota vachinodzokera vachinoita madira mamba kumusha kwavo kuCongo kuDRC. Akabva kuNigeria wada kunyepera ndiani akabva kuNigeria. Ine munetsika yekuda kukambira ndabaningi story kuti ndabaningi atombaziva kuti zvinorevei kuti ndabaningi. Zvino hachisi Chivenda, hachisi Chindevere, zvinorevei. Majara kukambira iyi ndiro yamunoda kubata haisi yenyu. Tsvimbo yamunoda kubata haisi yenyu. Izvo zvavo zvamaita muchinetsana muri pachenyu nenhikirini muchipfurirana nevabumbwa machawa mabwida muchiuraya mashona muZANU-PF and you took over. Hasisiko. Inzwa iwewe Stolewe usade kuda kunyepa iwo. Ndiratidze inini vabumbwa maZambian who were deported back to Zambia. Tine murungu anonzi Mr. White mupenyu haana kufa. Ane mabhazi akashandiswa nevava mabumbwa kunotuta vanhu kubva kuZambia nekuMalawi vachiuya. Mari dzacho futi havana kubhadhara iwo mabranda aya. Why is it that kwaigona kudepotwa vanhu vekuMozambique kuchisiwa Manyasarandi kuchisiwa vabumbwa nemabwidi? Muntaura kuti I'm dividing the people. Why is it that muparliament the majority of the people vamabumbwa vamabwidi votaura kuti ndisataure izvozvo? Inyika yavo here. Kumusha kwavo ndo zvatiri. Tiri maMP, tiri maparliamentary. Ana Saidi vari kuita iko zvinezvi, vamwe vakutomhanya for uchief, vamwe masabhuku. Ndo zvatiri kumusha kwavo. Muri taura kuti inini ndakaenda kuGaza uko nokuSwatini uko ndokwanisa kunoita chief ikoko. Enda muchida kuti jairira imi. Enda muchida kutinzwa mukanwa imi. Vese ana Mukuli Ncube vanyepera vanhu vachiti Mandevere iro riri branda, iro riri bumbwa. Harisi chawa. Enda muchida kutinzwa imi. Dei akanga ari Mudevere aibvuma here kunoshanda nevanhu dei akanga ari Mudevere vakapondera hama dzake. Vane ropa mumaoko, enda muchida kutinzwa imi. Ndiani wandakarambidza kunojoina chungungu? Kana wandakati musabvise nyoka, muri kudhonetera nyoka ikoko marovambira nemhakure neshato dzinopenga ikoko. Handi munozviita naana arovambira, ana nyoka yemabhunu nokudidi. Ndakambokurambidzere kudhonetera namari ikoko. Imimi muri kurambidza vanhu kuti vave kuliberation struggle. Muri kuvarambidzire. What is your fear? People should be allowed free participation. Upenzi hwamuri kuita hwekundithreatena kuti muda kundiuraya muri muSouth Africa, munoda kundiinga, munondigona kundiuraya. Stupid hwacho ndohwekuti you threaten me on a public platform. Ndogona kuswera ndakusungisa imi. Today I can open a docket for you, makaswera maenda imi. Anastole imi. Mungandithreaten nini? Ndithreaten when ishangani retype yako iwe. Stupid.